Vanakirinda mujati panguva ino vauya vachipa warning kana kuti chenjedzo pamacitizens emunyika yeZimbabwe. Now as we can see kuti mashops ari kuvhara and mavendors they are now being stopped and being chased away from selling maverandas kana nzvimbo dziri illegal. Panapa oya chudza vanhu kuti aiwa vakomana kana muchikwanisa kutotenga zvimwe zvinhu in advance kasikai makatoita kana muchikwanisa kusevha mari itoitai panguva ino. Isana pina mashuka mudanyirwa panapa kuti subscribe or like or on the bell kuti mutapenda paka mudanyira chiti. Good afternoon Zimbabwe. I would like to advise you all that if you have funds start stocking up on food, fuel, data, water needs zvamunofunga you might need as the nation's political dynamics are shifting every day. Another signal will be raised. Be prepared. Emasodams mnangagwa is going and other factors affecting our nation must also be tackled. The system needs a complete overhaul. #ID must go and post this picture a robot ndokuratidza kuti aiwa zvinhu hazvina kumira zvakanaka as a danger warning achiudza vanhu kuti aiwa panguva ino kana mutori neaccess yekustoka just do likewise. Noda kuti aiwa the political dynamics munyika panguva ino aiwa haisi kuzikanwa kuti mumwana mumuka muri paposeni ipi kana kuti muchiitei kana kuti muri under the rule yani kana achiisa mutemo yakaita sei. Mashoko ari kudaitogwa panapa nakirina mujati wamuza kuti aiwa the comment aiwa now is the politics zvakanyanya ende vanenge vatoonera vanhu zvanenge vasingazivi vachivachipa chenjedzo. Mashoko abuda panapa achitagwana nakirina mujati panapa imbudze mafunguro enyu mutikudii pamusoro pechitiko ichi. Ine comment section medu mudze mafunguro enyu. Musangano subscribe or like pamwe chete on the bell icon.